mabika mkweshu maimwana mabika nonda sasa rinenge bota. Aizvi manje mukangoramba makanyararaka makangobata zidzoro bandamba iroro musingataure nyaya yenyu munobatsirika sei kunhai baba Makarwa? Baba Asibi, hamusi kuona here kuti kufizurwa nemujoro uku? Manje kana uri mujoloka ndiyo yatinoti Ndomene Haichemedzezve. Kudhara ndakakuudzai baba kuti dai mambowana basa festika then mozoita zvemabhebhizvi. Mane henyu mungataurika but pafeya chaipo chaipo handisipo. Jamani, hamusi maakujairira vanhu herapa makutopfikura pano pasha bhini ko zvamunonzi muri murume wani ndo urume hwacho here hoyu? Aiye wakachikombera imbomira kudhipisa ka remind you ka kuti garwe mumwe wedu zvichida pamwe afirwa so isusu manje semadzisahwira ka we have to fight for each other ka. Baba Makarwa chii chiri kunyanyonetsa? Bo ndanyarara hangu ka but uyu ndo mujoro manje. Mana ndarimirwa inini ndaita kukutsanirwa mupfungwa asi karosoka. Ndambotiko inini. Shut up mheni chikombera. Baba Makarwa enderere mberi yenyu musatedzere tsaga uyu. Munoona kuti kudi ndakanotori nakaro nhasi guys zvakanaka bhaibheri akutonzisha unombozere kuti ndikuramba arume akawanda ane mari because of you. Akumana akusi kundijairira here ikoko. Chinyararakani wangu ndokurumidza kukecha zvari matemba muchemba ndo matombo mujombo kaya mavheji muheji chaiwo. Mahwani wangu kungoti zviri pairika edha uri kujairirwa uri kuudzwa chokwadi. Aya mahwani aya kuroko apa kapa ukutonza una mari wakatarisa ka anyway iyoyo haisi pressure zvekutodaro nhau hombeka ndiye kuti munhu uyu kauyu akutoona kunge akukuitira favor as if hazvina kana maadvantage kudanana newe ndokutadza kutamba kaikoko. Hamusi maakudhipisa here baba Asibi? Inini ndiri kutongoona hangu sekuti ka it's a polite way yekuudzwa kuti inini ndiri pademand I deserve better ndogona kutongokusiya kwakatemba waibata. That's bullshit fucking rubbish. Saka pakapa akamirire ngabayaka then information yeka yakutonudza kai handineka nayo kana ka 1. Dzikamai bamunini relax taurai nyaya yenyu kwayatangira chaiko nekuti haungoerekana wangoudzwa nje usina kana chawaita waibata. Apa kapa tingazame kudhonzerana tambo ka asi pafeya chaipo ka this one is already moved on ungori painjury time mwangu. Zvamanje ndimi kurira mumastreet mugermany mwana ndewenyu uyu zvekutodaro saka rotongokuonesawo ka zvine respect kuti ari kuramba mbingaudho achitoda iwewe saka batisisai bhebhi nderenyu. Handisi mu14 tsano wamuri kuona kunge special class panapa ndiani chimeranga ndichikulaina ungoona kuti kudi mwana kayo adori padhuze nekuenda kana kuti akuda kutoenda because mwana statement kai rinotozobuda kana munhu achinge atsurwa zvinhu zvausingadi. Sipu kuroko gara watosiya ka nekuti kamuzukuru aka kaka kari kuda kukupa necessary pressure ka zvakamboitika kupi izvozvo kuti munhu ati ari kukuitira favor pakudanana newe kwaari kuita. Shoti riri ngodiwa pakapa nderekuti munhu angobaya nerelationship yake ka kune vane mari ikoko. Ari right paurong'u hwake kungoti imi mana mukoma ka mukangoziva kuti bhebhiri harisi kudiwa nevamwe varume muneka kudherera so kamuinako saka ari right. Sarudzo yatove yenyu ka baba Makarwa at least matoudzwa ka pachiine nguva kuti ndini muridzi werelationship wangu kada kufarisa takatoenda. Wazochiona ka chokwadi chandakareva paya kuti zvekudanana nemunhu usina mari ka mahwani nawo wakudzwa kuti kudanana newe ndiri kutokunzwira tsitsi zviriko herezvi. Exactly zvandiri kutaura wani uyu mufesi uyu ari kutodiwa zvekunzwirwa tsitsi chete. Bullshit man fucking rubbish. Shamwari dzenhema nhasi ndinika mangwana ndimi topedza yakacheta. Charwadza kachokwadi bamuninika mandibvirira kare stereki tojambisana manje so itai nyoo titangidze masports acho. Relax kani wangu hapatomboda kana zvemaemotional apa kapa uri kungoudzwa mafacts iwewo nawo ka focus on yourself and kutsvaga bhegi. By the way wanga wakatodya here wangu? Katuchete. Saka beta Vari kubvunzana kuti mai wani uyo abikambodza imi mai mwana munondishoresa mabikambodza vari kuriramba vari kuti harityike wabikambodza mudzimai wani murume wacho timone.